unoti futi pane machengetero hospital time zvati munhu aibvunza chengeta not more than 10 atisati mazwana zvamira sei ava vato kumatheta makamboyewa mambere makati mombe dzedu dzawandisa mambo tirikumbotsvagirwa mapurasi kati pakamhetwa honde yeminda ye makambopindawo here muhonde yeminda sezvo muwane pekuchengetera mombe wezi Mango Zambana is going now, right? Now, then what I would do, yeah, you show it whichever over the matter. Oh, don't mamma, Mana wa imani changanyika. Pia baraki. Baraki hizi tawashitera akangoshipo kuti chiyani dzibatsirai. Batsirai. Batsirai yamutamo. Okay, acha masabu bari. Mana wenyero chizvarwa chizvarwa chemengani ngada ngotenga kupomutana kutubva. Vakagarisana paukama hwavo iko. Asi mwana uno. Aiwa, muzukuru. Ndo makaberekerwa mai vake imo. Chokwadi icho. Iye mumberi. Uyu akambomiririro. Saka handino mambo nyaya wari kubvuma dzizoti zvakungora munyika judgment. Asi kana muchiuya kuzoningirika munofana taura zvinhu zvese. Nokuti ini ndichiona ndopakapenzwa here pese paya. Saka ime semubhuku mako hamusina mombe munofudzira imi kuti madhudhuru evanhu vese tadhera ina sango misha yega yega yakapenzwa here. Madhudhuru emunhu asekuru vake ibharaki wacho ndiye akatenga paukama hwavo. Aiwa, taura chokwadi. Taura kana ari madhudhuru emunhu kuuya kwavakaita gira panze inini achiri kubasa baba vachiripo. Uyu mukomana uyu akakurira ari kunze akatongoya ari mwana mudiki. Kugara kwake kwese ndiro kugara ari kunze kwenyika. Ndo magariro ake. Inini kutoonana naye ndifo ndakaona naye kaviri ichibva kubasa. Kana akatondoona apa hatitombozivanwa. Asi kana muchiya munzvimbo unofana kusvika unowaridze nzvimbo tauyawo kumbogara apa sezvo muri muzukuru kuti kana ari muzukuru asi mwana wemunofa zvinoitika kuvanhu ivava mhuriyo idyira panze vakaenda kuzovavhunga saizvozvizvi vanozochechwa kunoti kuna mambo kuna sapo vari vachingoti zvinhu zvakaoma hamauti zvichafa varimi pamapa ndopazvapfava zvamatai chizivane nokuti mwana ane project anofanira kuya kuna mambo. Ina handina nzvimbo yekuti muite project ende kuna mambo vana vasununguke vachikuzivai. Zvino kana zvadai vanotange mutovavenga panze pekuti vatofara. Ndizazvivengi munhu kuti munhu anoita project ika munhu anenge aida kuti vanhu vadii vabatsirike. Zvino asi kana wakuita project inenge ichiwanda nokuti indiyabvunzwawo kana vanoadministrata nzvimbo yeche nai mambo pane fenzi pese apa tichiona kune mombe pane mbudzi munopa ziro here ndechibvunza kuti kubvunzwa nyava handitombozviva kini pandazokura nekondikuenda kunhengewo kutozoona ikapatudzwa project yakakurisa kuti kana uchiita project unofana kunangana nekuna sabhuku ouya nekuna mambo kanzuru yozviziva
muridzi administrative area DA ozviziva ata kuti DDC ozviziva ndozviri zvimunzi mumakati ani muri pabusiness pamombe dzacho nembudzi isusu hatisvika business tokungochengeta mozodzicha sepamusha idzi mombe idzi amkamimga tikame ombudzi dziredi mbudzi mbudzi vanobaya vachidyawo chitaburo muhama dzavo taura chokwadi yawo chokwadi nekuti tichazotikaitirikubirwa mbudzi kuno kutoti ndimi kuba mbudzi dzine michinopenderena zvazvakaita baibai handisati ndamboonawo kuti dzinotengeswa nekuti kana muchiita bhizinesi handiti munochengeta muone kwamunodzitengesera saka isusu baibai tinongochengeta kana vakutodawo nyama kuti bayai hapana vashandi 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 tiripo muno vashandi ndiri mushando munobhadharawo pakuchengeta kwacho ndinobhadhara sei munhu mushandi uri mushandi kana unokona kubhadhara nebasa rauri kuita handitipawo mari okay andina mambozitaka ndinopera sei nyaya yavo akatumwa kwatinei muridzi wacho yari kupi aenda kuchegutu nhasi takabva akoshesa kuenda kuchegutu shedzwa nebasa akoshesa kabasa rake zvaachedzwa namambaona kuti hazvina basa sabhuku amati matime ndove nenyama tiri ipapo pandiratidza zvinhu because ava vabhareka tandakavasamona vari mabika vakasamonwa vari kwatanhira but munhu akavapa runhu ndiye hama yavo kwatanhira wachoni ava ndavabvunza nenyaya yesamona haana kutengesa samoni kuchi havatori pana vanzi vari kubhekiti but uya abva enda kuchekutu uyu ndiasina kutoa chiro chanakira wacho aiwa chanakira ukwatanhira ndiasi akapiwa samoni haana kuriendesa kune ana bharaki wacho iye haana kuuya bharaki wacho haana kubva saka momusamuna iye anzani chanakira ndichanakira kuti fudu aimbenda zveyo chairman pakrini saka tumuda kudarika iyi vari naye bharaki wacho then oya uzokuhaningilini munomuudza kuti kwaakatenga kunonzwa ava tongoti kumwe asati achazotudza nokuti tanzwa zvekwaumabika kuti akatenga mona hazvitoki pamutemo saka oya uzonzwa mutombo wake swa 22 motomudza kuti ngaauye kana akawana imwe kwada kuenda ngaasiye chachimongekuwasipo kana akasauya and tiri pa ndiri kukumbirawo masabhuku please haikona yakuita basa rekutengesa zvinhu ine vana muzimbabwe vana vacha munovapa kupi vai muchitatengesera munhu dzimba dzimba yotengesapo asi karendi ndeyegavhmendi state imana mleo vana vari kusvibira ndiriona mwari kurima mwakomomo asi pavanhu vachiita zvinotengesera vanhu vechedzika panze nhau iripo kumhuri yatenge agarisana nayo vanhu vanenge vaine nzvimbo dzavo muridzi dzikauya vapandine dambudziko rakati chiita zvakati mwanangu ivo vachaitirana zvinhu nemunhu wavo havachachitsuka kudzoka kuna sabhuku kuti toda kuenda kunozivisa kuna mambo kana wazopinda nedambudziko unoenda kuna mambo inini kana ndisina dambudziko ine ndisingatikwanisi saka vanotya manje vaakutya manje kuti toda kuchovha nzvimbo dzedu tenda sei kuna mambo vaakutya ivo vatadza kubhadhara zvinhu zvidiki diki zvisina kuzomanana kuna mambo
kora kwamama hakusokoti munazobhadhara hamuna vanhu vazvataura handi nyaya zvekutengesa chi zvokubvumidza vanhu kutengesa minda makaona munhu anenge atengesa munda tsvagai vana vasina minda mumisha imomo ndozvavari kutaura havasi kuti ngavauye kwamuri ende vakaya kwamuri mimi muri kuvachaja kava kuti hanzi sabhuku vasi kutanga kuti ndikuda yamwe pasabhuku sabhuku hanzi gogogoi madaro mahamandikatsira ruda yake meseya munyika mune dombe hwanzi mambo chete mimasabhuku makanselas mese hapana chamunofanira kupuwa kana chinhu kana sendi kana huku chaizvo hamfanira kupuwa handiti munhu kana azongokupuwa kana wazopfuuro notitozati masabhuku kune vanenge vauya vanazvo neda kuzoenda kumba muchinodya ikoko moenda munodya kutopuwa mari mona saka ipapo tikutaura kuti hapana mari dzamunopuwa hamuna kana sendi ramunopuwa munhu anongopuwa ndimambo chete vakanzwisisa uye isusu tinozozvitaura kana mauya kuno zvamunenge muchiitirana kuti esinei nazvo asi kana zvazongoya kuno kuti ndopatimatakwanira mona saka imimi moyambwa 22 sabvume kutumirwa munoaudza kuti hanzi mimi ndimi kudiwa kuno handiriwa then tanhira onoudza chanakira kuti iya chanakira toti motobasa munhu ana abasamu ndiandona rake akanyorwa isisa chanakira manorende baraki nonomudza kuti handizoni arudiwa mudare za 22 akasauyawo taakutangira ipapo saka inini uku ndikwachanakira uko natanhira zvino bharaka akazopinda ukwangu kwemuchitsanangurwa nemukomana ndinoita sei ndozvataakuti tida kuti techipachi achapuhwa judgment musi watenea bhozi uya auya akamiririra achapuhwa iye nyakutenga mimuripo muchinzwa zvataurwa namama bhozi mutemutaura kuti minda itengeswa saka achapiwa judgment mukomana uyu bharaki nyaya yenyu uyo achapuhwa wako kutengesa but ari kuhwanda kana kuti munhu anenge akatengesa akafa mwana imimi saka inini sabhuku ndoita sei pamwe mina ndapuhwa imimi sabhuku munopa vana pamwe ndozvamuda kunzwa pamwe mambo achati mimi sabhuku sezvava minda yange yakawandira chitsvagai vana vasina minda muvhireji menyu movapa hatizozvani ndo zvichataura mambo edu asi tingotaura ndo zvavari kugona kutaura maona because minda itengeswe ende mutemo wechirizevha wokuromarizevha munhu waaakuzochengeta mombe dzinodarika 10 ndino kana wakazochinja zvavo asi ndo vaivapo kudhara kuti munhu haabvumi kuzochengeta mombe dzinodarika 10 kana wakutari wakufanira kuti unoaplya A2 because my A1 vanenge vanonzi hadzidarike 15 here but 10 futi kuma A1 kwacho maona because tinounza zvirwere haidutisungai tokonenza 22 mumwe mpurisa ndinongoti bizo kwa wena tangira kwa